Right, Wasukuru. Pasarera nanga. Chinhu chapinda bheki. Murudzidzo Sukuru. Saka taurota basa rasekuru. Murukwanisa Sukuru. Right. Wasukuru, muunizwa. Saka inini pamukazofunda mupani chandinacho. Murundoona. Oh, munotarisai. Kana pane varume mugona kuvatora. Varipo. Anitika. Sekuru havana chinhu sekuru. Masvinzo kaSukuru. Saka ndakutanga basa rangu anitika. Right, don't muzvionere mega. Kuti pana chikudzai pakarei mabva pana chikudzai pamatare. Ndozviri panapa Sukuru anitika. Zamutendedza zamutsosa. Ndira mvura Musukuru. Ndira mvura. Right. Nobati Sukuru. Wasukuru, chitereni. Anditika. Chikudzai. Noise. Muona chinhu ichi? Mune musoro. Murudzidzo Sukuru. Saka chikudzai. Ndozviri kuita kuti vana vese vaite urombe. Murudzidzo. Ndozviri kuita kuti zvoni yochero business rauri kuita. Risabudirira. Saka ndazopedza zvese izvi. Murudzidzo. Ini ndipangu ndapedza Vasukuru. Hello? Constable Chinyarikani, ndikutaura nani? Muri kupi? Alright, paseri pedu apo. Alright, mama tikudi. Musoro? Musaite zvekutamba ka. Tine zvatechitoitawo zvatetomuka tichiita. Mukuti kune munhu ane musoro, ko kune munhu asina musoro here. Vanhu vese vanongori nemusoro munharaunda muno. Aiwa, kamusoro taurai izvo zvinobatika. Munhu wese ane musoro. Ini mune musoro, uyo une musoro, munhu wese anofamba munyika muno mune musoro. Saka mukati kune munhu awanirwa ane musoro, munhu anofanira kuva nemusoro. Aiwa, zviko kune munhu ungangoberekawo nemutsipa chete here. Munhu unenge une musoro, ndokuti munhu. Zvakadori right kana ane musoro wake. Imi taura izvo zvinoteerereka. Isu mona isu semapurisa tinoda zvinhu zvinonyoreka zvinotaurika. Zvino mungangotaura kuti munhu awanirwa ane musoro, inyaya yakanaka zvekupe munhu anenge ane musoro, munhu anenge ane mutsipa ndiye anotoshamisa. Munhu ane musoro haashamisi. Totongoziva kuti uyu munhu mupenyu une musoro, munhu une mumwe musoro wake, ndine musoro wangu, mune musoro wenyu muri kupona, nevanhu vamunawo ipapo vari kunzwa zvamuri kutaura. Nyaya isi kuwisisika. Semapurisa totanga kunyora tichibva papi tichienda papi. Handiti ini nditoriwo nawo musoro. Ini muri kutaura zvokuti kune munhu awanirwa ane musoro. Ini ndikunokupa changu nditori nawo musoro. Handi muri kuona. Saka zvemusoro hazvichatomboshamitsire zvokuti mungangofone moti kune munhu awanirwa ane musoro. Handiti. Aiwa, nyaya itombowisiki. Mati muri paraini repaseri pamakavha apo. Right. Isu semapurisa chirega tisvike ipapo. Handitika. Tosvika ipapo tonzwa nyaya yenyu ndokuti toinzwisisa nekuti nyaya yekuti kune munhu awanirwa ane musoro. Imi munotori nemusoro, ini nditori nemusoro. Musoro chese tinayo, handiti mukuona. Saka regai ndisvike ipapo ndinyatsoziva nyaya yenyu. Bhozi kuno kuti tanga toinyora kuisa muRB haitomboiti. Totanga tasvika iko totora statement. Kana mati muri paseri paraini paseri pamakavha apa. Regai ndisvikepo. Ndikana ndikasvika ipapo tochinzwa, but kana mati mimi mawana munhu ane musoro, uyo munhu ane musoro musiyai nemusoro wake.
hazvina kana dambudziko izvo, asi semapurisa regai tisvike ipapo then tozoona kuti nyaya yacho toita sei. Ehe, ndakuti ndikasvika uko ndandine zvandandichiita, ndingangosvika uko touya ikokoko toona kuti nyaya yacho yakamira sei. Tiri paground, asi kana ane musoro wake siya yakadaro, musamuvhiringidze, musamubate-bate, siya yakadaro. Saka regai ndisvike. Ndasingambozvitarisira kuti pamba patingaone musoro wemunhu. Kana musanyanya kuita noizi mama, pakarema basa tichibva nyaya dzabva kuna chiremba. Pakarema pamba pamai avo. Aiwa, ndaposa ndafa. Maposa mafa. Ndikutokudzai. Vanonga chinobata zvinhu zvakadai. Dai kusiri kunzi zoni ndonzi Bandela. Gadzika izvi zvenyu pasi. Muda kutambizana izvi mama, zvenyu. irai tinzwe ndinoda kunzwa nditore statement kubva kuna chiremba vabata basa. Indonzi Bandela. Vanondiziva chero kwandinobva kumaraini, chero village racho nachief wese vanondiziva ikoko. Kuti handina chandoti chindokundikana. Saka imunotore matsamba ebasa iri. Yese tinoti ndokubasa kwedu. Zvikuratidza kuti munoratidza kuti basa munotobata basa. Zvekuti ipapo ndatofanira sadombozviziva kuti murimo officer kuti ndaida kuti zoni muzongotibatsirawo motipo mapepa ekuno. Musaite noise, tinoda kuti titore statement ndikutaura nevakuru vekubasa kwangu apa handizvo. Saka mukaita noise munotikanganisa basa tichida kuti tiite basa. Zvandikuudza ngavanyarare musachemi nekuti mukaona mai ava vachionekwa nezvinhu zvakadai soko chionekwa nemusoro yevana kuratidza kuti village makaoma. Ya, imi mama timbobvunzawo takuita zvebasa redu tichiendera mberi tichigamuchira zviri kubva kuna chiremba. Musoro makauwana kupi? imi hanzi musoro makaona kupa munonza mnachamuziva hamuna chamuziva kai wabuda mumba menyu. Handiti musoro wabatwa mumba menyu. Izvaita izvozvo anomukuona kuti panapa takamirira motikari kuti sandana mahindra uye kutakurei tiinde nemi kustation. Saka tiri kuti panotaura inesu zvine musoro nekuti mukasvika kuvakomana vari kwangu vangu vandoshanda navo vanodzamba muchazonyatsotaura chokwadi, ende imimi ndimi muchanyatsotaura chokwadi manje chekuti muchanyatsotaura chokwadi chese. Ofisa musadanyengerera musada ndinavo vari vega musanyanya kuvanyengerera ingotoa kuti vari kuenda nofarirwa nemusoro vakabata uchi. Isi kutofirira kuti vanhu vane misoro yavo vese munyika muno. Izvo kune tete wako vandori nemusoro umwe munhu hatori na musoro mumwe vanga musati mambovaone vasina musoro uyika musoro ndachikudzai ofisa musoro muchingoti musoro tatadza kuti aiwa meseji yanga yatadza kuita copy. Saka pawatozodai sipo ndopatazoti tase takutoita zvatakadzidziswa kubasa ndopatati aiwa rega tisvike panzvimbo wozi panzvimbo panomboda kusvika. Aiwa imi mama chimirai kuchema sandana mahindira ichingosvika takutoenda nemi. Maita basa tangosonzwa kuti muri kutida kunoku ndofunga mukutoona chero zvatiri tichingori muunifomu muchirikubva mubasa iri basa mbishi rarakatokumbira iri ndo basa mbishi tava timbosvika kwedu uko timbonoona kuti zviri seiwo ikoko handitika. Saka tichangozokumbira mudunhu munomuka tozombofambawo hatimbogadzirisa nokuti ukaona munzvimbo muchioneka vanhu vakadai soko pamwe mune zvimwe zvakadzika zvinoda kuburitswa indiripo nokuti ndoti Sekuru Bandela ndinobatsira zvese, saka ndinokwanisa kugadzirisa munzvimbo. Saka ini zvakanaka zvotochiita in short handiti because motikari yedu inogona kusvika manje manje. Zvotoita isusu kana pane zvimwe zvatete tichidawo semapurisa tichakutsvakai. Tinokutsvakai tokudaidzai mota sei munge muchihwitinesa kana kuti muchitipawo statement ratete tichidai semapurisa. Saka ava taakuinda navo tovaisa mukati then toita mapepa avo chirega kudaro kana watofonera isi mapurisa inzwaka kana wafonera isi mapurisa handiti takuchiita basa redu vamaoko medu zvandiri kunzwa ofisa musunzwa penyanjiri ndazvanekuzara zvivana chingogara chingopepereka zvivana neunakuaaa ndibata ndakada kurudana teera ndikubatsira iwe ukatanga kupopota mupenyu hako utonetswa nemamereji ko uyo asisina musoro ane mutumbi uri kutambura izvozvi wakabviswa musoro ko hama dzacho dzoti chiidze uyo akabviswa musoro asina musoro watawana vanhu vane misoro yavo mese umu iye chinyarara tiinde chirega hakuna ari pamusoro pemutemo aiwa iwe ndokuisa mukati
Isisa hatiti zvekutamba tokuisa mukati. Ukangodaro unopara mhosva futi. Unopara mhosva futi. Unoona zvinhu. Isu tichiti vanhu munhu wese ngaaende pasi pemutemo. Hapana munhu anofana. Aiwa. Isu donzvo redu ka. Harisi rekuuya nepfuti tichikupfurai. Ndere kuuya tukuyanisai tokwenisai kumapepa anoitwa. Ndikuziva. Ndikuboditerera officer. Inyina kuti katengesa nakana mari yandowana. Vana vangu mwana mwe mutumbo wake. Nemamarriage bangana. Mari zao tsabuda ndaya. Tambura nekuda kwawo maya. Mari zao ndaya. Tumaire chichigona nyika rejireje. Tumaire chichigona nyika. Tumaire chichigona nyika baba. Tumaire chichigona nyika. Mubaro kwa muri madzibaba. Amen. Torai zvenyu mucheka madzimai mufuke muye mupfugame. Tumaire chichigona nyika baba. Tumaire chichigona nyika baba. Tumaire chichigona nyika. Tumaire chichigona nyika. Tumaire chichigona nyika rejireje. Tumaire chichigona nyika baba. Tumaire chichigona nyika. Tumaire chichigona nyika baba. Tumaire chichigona nyika baba. Tumaire chichigona nyika baba. Tumare chichigona nyika baba. Tumare chichigona nyika. Rufaro mamuri. Amen. Rufaro mamuri. Amen. Haleluya. Amen. Munotendwa munhu waMwari. Amen. Nekuya kwamaita. Nekuti ndiri kuzviona kuti mune dambudziko. Amen. Ramuinaro ramafambira kuti muuye muzobatsirika. Amen madzibaba. Saka dambudziko renyu Mwari vati ndikutaurirei mamiriro arakaita. Amen. Dambudziko iroro. Saka kuya kwese kwamaita ndaona zvinhu zvenyu zvichiratidza kuti hazvisi kufamba zvakanaka. Chokwadi madzibaba. Zvinhu zvenyu zvese zviri kukurambirai. Muri kutengesa zvinhu zviri kuramba, muri kuvaka dzimba dziri kuramba. Amen. Upenyu hwenyu hwese matambura. Amen. Manzwa. Saka upenyu hwenyu ndaona huchiratidza kuti upenyu ihwohwo pane zvamakaitwa. Saka ndaona imi muchiratidza kuti mune kun'anga kwamakambofamba. Kun'anga. Icho kwada sekuru. Kana muchoti ndiri tete vangu vari kuita zvese izvi, handei. Vakatononoka sekuru, handei. Dzamutenderedza dzamudzosa nehana mudzimunoera. Muzukuru akuratidza pano pawauya. Panonzi mamatara asekuru Bhandela. Vanopedza zvese. Handiona maopinda mumusejari mangu. Yehoya sekuru. Ndinobatsira zvese. Ndatoya newo kuno kuti zopedzisa kunoku. Dzamutenderedza dzamudzosa nehana mudzimunoera. Muzukuru handabasa nemari dzevanhu. Uri kuzvinzwa? Iwewe handana problem newe. Iwe hauna chauchabvisa, hauna kana makwati auri kubvisa. Uri kuzvinzwa? Wonga sekuru. Right. Ndikuda makwati akawanda kubva kune munhu wandichanobatsirwa ndiri kumusha kwenyu. Uri kuzvinzwa? Wonga sekuru. Dzinonwa muna Save. Ndondoro. Dzinonwa muna Save. Tochombera maoko muzukuru. Tochombera maoko toziva kuti uri wechirungu. Bati kana wauya kuno kuti tinoda maoko muzukuru. Tinoda maoko muzukuru kuti matara sekuru anyatsoita. Dzamutenderedza dzamudzosa. Tiri kunzwisana muzukuru? Wonga sekuru. Ndiri kupedza zvese. Right muzukuru. Chirega ndiche zvandinoita handichika. Wonga Uri kupanzwisa muzukuru ka? Wonga sekuru. Right. Ndinoita zvandoita iwe wega. Ndichanochera zvandoda kuchera paserapo. Hazvinei ndezvokutira kuti mhiko dzako dziita sei dzifambe zvakanaka. Iwe ndoda kuti usari uchitaura zvaunotaura apa. Uri kunzwa muzukuru? Wonga sekuru. Unopfugama wotanga kudetemba zvese zvauri kuita sei zvauri kuda. Usasirire. Zvese bundu riri mumwoyo mako. Taura. Unopedzerana ipapo. Wapanzwa muzukuru? Wonga sekuru. Right, sara uchita zvaunoita. Ndondoro dzinonwa muna Save. Ndondoro. Uite zvokukasika muzukuru. Kana muri imi tete muri kuita kuti ini ndikaingoenda paimba ino ndobva ndoenda ino ndobva ndoita dzimba ngani tete. Zvino tete ndakuvingai kuno ndauya kuno kwamusingandinzwi kana kundiona tete. Kuti tete ndoda kuti kana kufa chako ifai nekuti ndaneta tete, ndaneta nemi. Imba handibati kupi hapana chandinoita. Vana ndangozadza mumusha, kungozadza vana vakasiyana mutupo. Iye zvino chero ndikaenda kunohodha ndikatengesa zvinenge zvipi hapana chinobuda. Ndatambura tete nemi ndotozati ndimi nekuti ndatoudzwa kuti ndimi. But kana muri imi tete handitomboiti kana mwoyo wetsitsi zvawo. Handina kana tsitsi nemi tete. Ndoda kuti kana kufa mufe, chero kupengeswa
kana kupengeswa chete ndoda kuti mupenge vana vamakazvara vakakwana ndotoziva kuti muri murume ndosaka munenge munotoni asi kun'anga ikoko waenda ukanotsvaka kunobatsirika kuti upenyu hunake. Asi waenda ikoko kuti upenyu hunake kun'anga ikoko, n'anga iya yakasvika ikakupinza muimba yayo yakatipinda, ndio munobvisigwa sirivha nendarama. Ione sirivha nendarama yawo wakabvisa yekuti matara atanga en'anga iyoyo akwanise kutanga. Saka n'anga iya yakazoenda newo kuchisango. Yaenda newo kuchisango n'anga iya yakaenda ichida kuti inokupedzisira kunokugeza nekuita sei nekunoisa mhiko dzainoisa. madzibaba. N'anga iya yakabva yati aiwa pakudiwa mari yefiwo apa kuti tiende. Iwe unobva wawedzera sirivha nendarama sekuti zvinhu zvazvo zvakaoma. Kuti uende kumba nekuti n'anga iyi yaiti iyo tete vako ndo vari kukuroya kuti zvinhu zvako zvese zvisafamba. Saka n'anga iyoyo manje yakabva yaenda kumusha kwayo kunova kune hanzvadzi yayo nemunin'ina wayo wechikomana. Ayaya, tosamona izvi zvakaita kamba izvezvi. Kuti unogona kungodonera chero pakangweka mhepo kasina nebasa. Kwempano uchirona mudura. Nemakurira waita. Una mapikira ako. Mukoma, kwenini ndingakwanise kuafoda kutenga mari? Pana unoshanda awo, ogonoshanda. Mabasa awanikwe mukoma, mabasa anonetsa kuwana kunoku mukoma. Kwana imani ngwara ingashaya mabasa mazira akaita. Akutorina mabasa achona. Pana nini soka. Sana mbona unakadzungera daiso. Kwesi tinongoshanda ngwani. Atina kana chikoro patiri kushanda ngwani. Mosita basa rei mukoma, unokwanisa kuti isauka mumabasa macho napamwe ndikakwanisa kubata bata zvino chikoro ndakatosiya. Baba payabhimu payakarega kuchibhadhara ndakatosiya zvokuti ndaveredu kuita basa. Uda basa? Basa mukoma, ndotoda basa. Hamene macho mazuva matsvuku mukoma. Hapana mugona kushanda ne. Zvisina ini mukoma ndotogona kushanda. Hapana izi ndasiya motikari yangu pasasa. Anditi? Mave nemota mukoma. Ndaona kuti pana paisvike motikari yangu. Hapana wangu. Vanhu vari kurima nematirakita uko. Ndinayo. Muzinzwa. Pana wangu. Tesemoni. Mabhura. Usa chiroko cheko kwana. Enda kubasa. Mukoma hapana kana ufu kana chika. Anything chekudya hapa torina kana chekudya. Asi kuti mari yangu ndiye ufu. Asina mukoma ndisiwa pana. Ine moshanda muti akabuditsa ose dzenyu dzose. Indi kuda basa mukoma, ndikutoda basa. Unokosirunyazo ndona ndi. Ausiyazo ndizuma ndiri. Aiwa, blazi muri kuona Jordan yamakapfeka iyi. Takapesera kuona yakapfekwa nempinga yeuko ine mamainzi blazi. Kasi mave nemamainzi eri nemukoma. Pana wangu aizvizvi ndakuzana ndiche chikorokoza pana wangu. Toshana iyo. Kwana kufarirawo kana mukoma. Unofara. Farauka, muza blazi. Farira kuenda kubasa, kuno kufarira kuyu. Aiwa, kubasa ndikutofarira kuenda mukoma. Chero makati izvizvi nditoenda kubasa. Nditoenda kubasa. Temzenze kunoko futi zvadzinozongoitawo futi ka. Imunisira ikana modzokera. Kusira chi uchati aiwa. Mukoma kwa mkwanza undisirawo kana phone 1. Phone ndedze basa. Iyi phone ndefone ya president. President mota ana president. Mvana. Iyi ndiye minister. Minister. Hey, indo iziva ndakaona ishatswa. Ndiye madzimambo. Ina kumjepo yoyo ndaka aisi iPhone ere. Iyi ndiye masabo. Ndio yaya sisi maizo. Koma na chenja. Tipo mira. Kuna vanhu vakaita semiwo nevamwe vavai. Tinokufonere apa. Iyo ndio unotora dzangu paunongozofona nokuzoita sei? Zongodaira. Wakapedza kutonifonera panika kaka. Ndakatokubloka. Anditi. Anditi zokufonera wafonerwa nevanhu basa uchikumbira mapondo. Anditi. Saka watongopedza ipapa ndotokubloka. Ndosaka chiti kafonika vanhu vasina nebasa. Ndine mari. Muzinzwa. Tasemona chitetere imba. Zvikutooneka imba nyakanaka mukoma. Wone kunyurura chakamaona kunyurura kwandakakuita kumachangwene enyama egara. Ndichikunzai kunoko. Ndotenda mukoma. Muno kuti mumutaonika muno. Imba yekumaruzeva. Hapana. Iri ndine mari iri ndinovaka muno mutaxi. Pana nimba yakaita sei muno anemba yakavakwa sei yangu ino. Muna mukoma. Kana ndoza nezvangu ene mubvunza mambo. Vanotozviziva kuti kuna sekuru Bandela. Muruzinzwa. Ini ndiri sekuru Bandela. Zvichira kuti zvoni ndine mudzimu wamai. Muruzinzwa. Mudzimu wababa, mudzimu wasekuru, mudzimu wamuzukuru, chero mudzimu wamudzimai wangu. Yese mudzimu inosvikira pandiri. Ndosaka takaona mbo mune mishonga ikawanda so. Right. Ndiri sekuru. Mazvinzwa. Nai mukoma kasi makuita zvemasvikiro. Kwete svikiro mvana wangu. Ini ndinouraya. Uruzinzwa. Kuuraya. Handishandise chinhu ndinotoponda. Uruzinzwa. Inini
chero kada mubobobo ndinokutumira, ukada nyuchi ndinokutumira, zvese zvinondika chero gudo ndokutumira. Uzinzwa usati zita kuti sekuru bhandira rakabva kupi. Uzinzwa bana ndo zvakaita ndife nemari. Unzwa mari ndinayo ndinobhandela vanhu. Uzinzwa frame chakanzi bhandela right kuti vanhu vanonga noti kune vanhu vanobva kunyika dzakasiyana siyana vachiwa panopaka mazimota kwete yangu yamaona pasera panopaka mazimota. Saka president mota yawo inotiwa chitopaka panapa. Aiwa president avasohuyi president okutaura nawo pafoni yanambokudza kuti endakakuudzai kuti ndiani inomirira kuna president nokuti ungazoti panapa ndege ngamhari panapa president tokotaura nawo twaroera matara awo pafoni topedzerana ikoko. Asi vamwe maminista chichi vanouya kunoko vanouya kunoko ndosaka uchiona yakazara mari. Wanzwa batapa ndikuratidzi anonzi maeuro apanawo mari andogara ndinadzo apa. Idzi ndedzongoti pandozofamba paipai ndechingoratidza handigari nemari iri pasi pe1000 muwallet. Iyi ndoitira kuti zvonipa mota yangu inogona kungopera fuel kana kuti handitika ndosaka ndichigara ndine iyi mari imomo yakawanda inogara iri mumba pane nditakunamafuna muchazoitawo enyu akadai so nokuti hapana kana mune musoro mugona kutondikunda ndakudzidzisai basa iroro chete. Isusu manje musoro chocho inawo manje. Munayo musoro? Ini ndida kutovakisa imba yama muchiti haina kuvakwa ida kutoivakisa handichadi kurara mudura futi. Mapesana matotiza kuuya right opana wangu hani mandimuda basa. Ndikuda basa riripo ndekuti ndikakutumai mofana kuenda izvozvo zvanendika kutumai nditika ini nditotomhanya mukoma kana sisa kumandaita manya kumomba ngomira ndipedze kutaura zvandoda kukutumai right ndikakuti enda unotora chigunwe chemunhu unofana kuya nacho kuti endai mhanyai kumakuva munotora mabhonzo evanhu mofana kuya nawo kana munhu achangovigwa ende motora mutumbi wemunhu achangovigwa mofana kuya nawo ndikati ndoda musoro wemunhu anditika munofana kuya nani nawo pano ndo basa riripo pano wangu kone ngoma mandi maita zvinhu zveserious sezvo isusu tatofamba kubva kumusha tikuda basa saka ndakatokutorai kuti muye kunoko ndo zvinhu zvacho tori serious ndo basa racho ndandakutumira iro vapana ndoda saka naye mukoma mutori serious like serious asi ndiri kusekera vapana kana muchida mari ndizvozvo zvacho zvanditokuudzai inini hangu mukoma pamabasa ese amataura kubva pakuti chitora chigumwe kudidi hapana kana basa randiri kuda mukoma aiwa basa iri handiiti hangu mukoma ndikatodzokera kumusha ndokutaura icho iwe wati hausukwanisa basa handikusukwanisa tinzwe koiwe sisi mhene antaura zvoti basa haridi ini ngangotedza kusuka neuchairamba norida kusuka neuchairamba ndo basa ndikutaurire ko basa ramutaurire nezvanonderipira ndikuda basa rekuti zvoniche ndikakutuma ndinotora mwoyo wemunhu unofana kuya nawo kwete basa rekusuka moyo wechi chero mwoyo wemunhu chero nzeve chandikuda chanida kutumai mukoma zvekurai munhu bodo handizvikwanisi hamukwanisi hasitombozvikwanisa handide madongoni papondoka ndandangumusha unoda musha ndakuchidzai pana webasa aiwa chero mukatipo mwari yekungoti notenga hupu chero nechii todzokera kumba iyo tarira uyoyo mukomana wapamhiri paipa ari mujeri naye kurova vanhu tinoda tifire mujeri akauraya munhu paipa pakorokoza paipa vadhakwa akafira mujeri mukoma nyaya dzekuuraya vanhu ina handitombodзidi munhu anofira mujeri nenyaya rega ndikudzei ina handinetsani inzwa chimira nditaure nini vapanawo ina handisura zvokusura netsani nemi handitika musatama nekuuraya munhu mucheka munhu uraya yake kainini ndo basa racho randakupa iyo hazvibudi hazvitomboiti izvozvo zvekuraya munhu hazviiti rega iwewe niwe mani matira musuda basa ini nangu handisi kuda handingatodzoka airariti adai matomoti kutsvaira mumba umwamba motsvairika nekusuka kana musikade basa muchida mari handirambe kukupai ndokupai mari yekudzokeresa handitika but ndakupai mari within 30 minutes 30 minutes musoro nyinenda nayo panapa izvezvi musoro yedu mukoma 100 but 30 minutes musoro nyinenda nayo panapa ndakutofonera kukomana izvezvi aiwa mukoma nangu mukoma ini nangu ndoita hangu basa racho mukoma ndoita hangu basa racho ndoita basa ndoita nangu mukoma ndakuda kushanda ndakuda hangu basa racho ndakukomana izvezvi ndopa kushanda kufoni yanya ndakufona muona namoya zvatandiramba musoro yedu ndo yakuya panochiramba musoro yedu ndo yakuya baba baba ndira ukoma wakara pana kana munhu mutako aiwa mukoma
ndobva yanotora ikaenda nawo kumba kwayo kweng'anga iyoyo, ndobva yanovamanikidza kuti vauraye mwana n'anga iyoyo. Vauraye mwana? Uri kuona cheka system, munhu achingodarika apa ka the moment yaanongodarika chete zvatofana kuti tiite ka system, tofana kuti the moment yachingobudikira musoro iwo ndiwe murefu unosvika uchimupanya kuface, ini ndobva ndacheka cheka straight cheka so handisika ndozvatofana kuita. Aiwa asi iwe ndiwe munhurume zve, iwe ndiwe munhurume ndinofana simba ini ndinonosvika ndonocheka unocheka munhu vanhu vanobva vasvika waitya kucheka huku zoti unocheka munhu ende akatombocheka panaiza kwamudhara gribhe takatombocheka nguruve shamwa takatocheka nguruve totogona kucheka ndokwatogona tikatora munhu nemombe tikaisa apa zvinoenderana papi nguruve zvofambidzana papi nguruve nemunhu unotya kucheka huku kana shamwa mukoma iyo isabvoisiranga pasi zvatofana kuita tatowirirana iwe unosvika uchibata semunhu murefu mpa wobata fesi indobva ndasvika ndocheka uru handi waiziva usawanze nyambo pambambo padehwe reshinji mwana wamai vangu zvatofana kuita kana zvekuti ngosvika tichicheka munhu chete the moment inongodarika munhu chete apa toona kuita action the moment yanongodarika iwe kungosvika semunhu murefu handiti ungosvika uchingorobata kufesi the moment yaunongovhara kufesi chete indobva ndasvika ndichicheka nebanga nditocheka neiri waiziva because inini kucheka ndokwangu ipapa pakucheka mwana wamai vangu uzviona sei? Asi mukoma muri kuzviona kuti imimi ndimi munhurume ndimune simba ndimosvika muchibata indobva ndacheka munhu. Nekuti mwana iye vaida musoro asi vaingoti chero aurayiwa chero munhu mukuru asi mwana ndiwo wakazokunda ndobva vatorera vamwe mai vanga vakabereka mwana ndobva vatorera mwana uya musango ndobva vagura mwana uya musoro. Saka imimi makazoenda nen'anga iya kumba kwenyu kwavatete ikoko kuti n'anga inde inokubatsirai. Ichokwadi madzibaba takaenda. Saka imimi masvika manje nen'anga iya makabva matanga kumhanyisana nechunhu mumba muchimhanyisana n'anga ichiti chaenda apa chaenda apa chaenda. Ichokwadi madzibaba. Kuno. Amira, China.
Unogona kusiriperesa. Iye zvekukwasika. Yezo kasika Devura, kurumidza, ndinofa. Ndiraivhura zvinhu zvese. Sekubhandira ndobhandira manje. Ndiraivhura. Chofera kumuzukuru. Muzukuru ndamunhu akasimba. Ndosaka ndakadudofa munhu akasimba. Kurumidza, muzukuru. Kurumidza. Nonse kurubhandira ndobhandira. Uya nechinu chakupinda mumba. Vasukuru, kurumidza sukuru. Right, vasukuru. Basa rerananga. Chinhu chapinda mbeki. Muri kudzidza sukuru. Saka taurota basa rasekuru. Muri kudzidza sukuru. Right. Vasukuru, muunizwa. Saka inini pamukazofunda mupani chandinacho. Muri kundiona. Oh, muri kutarisai. Kana pane varume mugona kuvatora. Varipo. Anitika. Sekuru havana chinhu sekuru. Masvinzo kavasukuru. Saka ndakutanga basa rangu anitika. Right, don't muzvionere mega. Kuti pana chikudzai pakati nemabva pana chikudzai pamatare. Ndozviri pana vasukuru anitika. Zamutsenderedza zamutsosa. Ndira mvura musukuru. Ndira mvura. Right. Nobati musukuru. Vasukuru, chitereni. Anditika. Ndinganachikudzai. Muona chinhu ichi? Mune musoro. Muri kunzwa sukuru? Ndo zviri kuita kuti vana vese vaite urombe. Muri kunzwa? Ndo zviri kuita kuti zvoni iyo chero business rauri kuita risabudirira. Ndosaka ndazopedza zvese izvi. Muri kunzwa? Ini pangu ndapedza vasukuru. Ichimhanyisa chinhu basa ratanga n'anga ichida kubata chinhu mumba. Ichokwadi madzibaba, Saka muri pakati pekumhanyisa chinhu ichocho. Hanzvadzi yen'anga yakabva yasvika. Ndobva yaenda yakanoisa musoro uya mumba mbegi. Madzibaba, zvamuri kutaura kuti taimhanyisa chinhu ichokwadi nekuti tete vangu vanoroya. Ndo vari kukonzeresa zvese zvandikuzoya futi pano nhasi. Vanenge vakaramba vachingozvisiya zvinhu zviramba zvichingonditeera. Ndozoda kuti ndiuye zvokuchokwadi vairoya tete vangu madzibaba. Muri kuti tete ava vanga inzwa nyaya yacho kwairi kuenda. Vanga vasiri muroyi. Asi musoro uyu hanzvadzi yen'anga yakazoya nemusoro weumwana akaurawa musango. Ndobva musoro waiswa mumba. Ndo musoro wakazobatwa nen'anga iyoyo. Madzibaba, pamuri kuti kumba kwatete, muri kutaura kumba kwatete vangu here kana kune vamwe tete? Saka vatete makazosvika pakunovasungisa vasina mhosva. Mukavarova mukavashungurudza vasina mhosva yavakaita. Ichokwadi madzibaba. Zvese zvamuri kutaura ichokwadi madzibaba. Imimi makabirwa. Musoro wakabatwa mumonaki momo. Musoro womo munhu akatofa. Akatonourayiwa musoro kauya ukaiswa mumonaki iroro. Nehanzvadzi yen'anga.
Ndosaka tichiti pese pamunobatsirwa nzverai. Nzverai pamunobatsirwa nekuti mbavha dzawanda. Zvino makatorwa pfuma nekuda kwekuzvipa matambudziko. Mombe dzese dzakaenda. Saka vanhu vose ka vakapfugama imimi nevamwe vose munyika vanofanira kuti vanzvere. Vasangobatsirika nezvimwe zvinhu zvisingaiti kana kuzvisa matambudziko avasina nekuti pfuma inotorwa mbavha dzawanda. Saka zvese zvamakaitiwa izvi zvinoda kuti muzviite muzita raMwari. Maifanira kunge makanamata, makakumbira Mwari aifanira kupa nzira negwara. Ezvino makabirwa, makaisirwa musoro munhu akafa, mukatorerwa zvinhu, pfuma pamba hapasina. Nekuda kwokungofamba pese pese muchisvika nepambavha. Saka kuuya kwamaita imimi pana madzibaba reji. Kune dzimwe n'anga nemamwe maprofita anoita zvinhu zvaasingakwanisi. Vanokwanisa kukuudza kuti tinopedza dambudziko nekuda mari vasingakwanisi kuripedza. Saka kune vamwe vaprofiti zvekare vanotsvaga mari. Anogona kukuudza dambudziko rausina kana kukuudza kuti pamba pane chidhomepo pasina. Kune dzimwe n'anga dzinogona kukupa mushonga usiriwo. Vanogona kutoti vari kukubatsira ivo vachitokuboba kana kutokupa chikwambo wokuti ndiri kukubatsira. Kune imwe minamato chaiyo inoitwa asi yosarira panzira. Ichifanira kunoperera kugomo, ichifanira kuperera kuJorodhani, ichifanira kunoperera kana pamasowe kana pazambara. Asi inozotadza kupera nekuti iwe unouya wozvisa mudambudziko rakakura wega. Wouya uchimhanya-mhanya, wouya wonyaya kudemba wopedzera wazvipa dambudziko rausina. Wopedzera wabirwa mari yaunenge uinayo kana kuti pfuma yaunenge uinayo. Saka zvimwe zvacho zvinoda kunzvera. Wotanga wambonamata wega, wotanga wambokumbira Mwari kuti Mwari vakupe nzira iwewe, nekuti Mwari ukapfugama ukamunamata unoyambuka. Kune vamwe vaprofita vechokwadi vanogona kukuyambutsa zvechokwadi, vanenge vachitokuyambutsa vasingarwisi pfuma yaunayo uye uchizotenda wega. Kune dzimwe n'anga dzechokwadi dzinogona kutokubatsira zvinhu zvichitofamba. Kune dzimwe n'anga dzenhema dzinogona kunyepera dzichida mari sen'anga dzawakasangana nadzo idzi. Saka iwe kuya kwawaita kwamadzibaba reji wauya kuti chokwadi chese chibude. Saka imakasungisa tete vasina mhosva nekuda kwen'anga yakakunyeperai. Saka idzidziso iyoyo kuti kune vamwe vaprofiti vanonyepa, kune dzimwe n'anga dzinonyepa dziripo panyika pakutsvaga mari, dziripo panyika pakutsvaga pfuma nekukubirai imimi. Saka ndo chiitiko chakaitika paupenyu hwako iwewe. Saka tete makavasungisa vasina mhosva, makavaendesa kujere vasina kana mhosva. N'anga ndo yakaba ikauraya mwana, musoro womwana ndo wakamhanyiswa ukabatwa mumonaki imomo. Capital Studios Pro. Itai muchifungawo hama dzenyu kumuza. Itai muchifunga baba na mai kumuza. Kure rido rakaoma mvura ina kuda. Kure rido rakaoma kumusha mbesa dzakaza. Itai muchitumira zvekudya kumusha. Mombe dziri kutengeswa nemari yembuzi. Mbuzi dziri kutengeswa nemari yembuzi. Nzara yabata. Mombe dziri kutengeswa nemari yembuzi. Iwewe haungazodawo. Mbuzi dziri kutengeswa nemari yehu. Zvakatodzwa nyaya. Itai muchifungawo hama dzenyu vari papo. Itai muchifungawo hama dzenyu kumuza. Itai muchifunga baba na mai kumuza. Itai muchifungawo hama dzenyu kumuza. Itai muchifunga baba na mai kumuza. Itai muchifungawo hama dzenyu kumuza. Itai muchifunga baba na mai kumuza. Mombe dziri kufa.
chikafu hanzi kwai rori radona ndabva ndatomhanyako ndabva ndasvika pana achitora chikafu achibva chava chachiisa mudzimba dzavo ndabva ndatokotosha kuchisaga chechibage nechimwe chisaga chechibage chechi2 ndatora chebins ndagira bva nyange pamaioninava but aiwa iyo zva zvisina basa nemi asi nyahomberi kondomekuti rori radona vaberekisa usanyime hama dzako vakanyunyuta pamberi paMwari ndofuma wavene chiri chokunyima marira anadara mubhuku ya Isaya usakanga wewe rudzi rwako usakanga wewe ropa rako iwe rangarira baba namai iwe mazuva ako awedzerwe panyika rangarira vabereki vako mazuva awedzerwe panyika zvimwe zvose zvine hangamwa izvi zvine hangamwa anokangamwaya anokangamwakani anokangamwa faro anokangamwaya anokangamwa chubeki inokangamwai inokangamwa yarasi inokangamwai inokangamwai anokangamwaya anokangamwa Diana kunoka bageti pangu ngembo anopenga. Sorry Murora ndisekurugoko akachongwe. Naye komana, wacha ngemshandurera geti. Sorry Jira. Wakasimba ere Murora wangu. Ndiripo makandiwa, muna kubetserwa nei? Yapaita misunderstanding kumbao. Izvezvi munongouya munakana kufona kuti Murora ndakuuya. Maiwe, sorry Jira. Pote pazuva zuro ndafona. Ndakatohonzi kushanda nokushanda wakaimba kutauni kuti arikidza ndido. Kose musaundiuza naye Murora. Muda kuudza kuti takavakaimba muri kanzurere imi. Makanzurere muda kuudza kuti takavakaimba imi. Aiwa anyway. Murora tatouya kuno tatotaura namai. Kumbako taita hedhoni shara kumbako. Hedhoni chaiwo. Mai vachinotarisa mugaba reufowani aufa hamuna. Brandi bastard baba vakapusa sereki chiri kushota pamuri shapu ipo. Munotodza kuti imimi nemukadzi wenyu matadza kubatanidza pfungwa kuti mutore mari yamakwirisa bhazi kuti mutenge chibage. Kwete Jira, pane mota yanga achitenga ng'ombe kwedu uku ndoyandatojambira ndikati zoenda kudhorobha ndinopinda mairi mumbudzi imomo ndiuye. Kana vanotatengesa chibage hakuchina chibage chakapera tatopa nezhara kumusha uizvo mazuva mana tichingomwa mvura. Dona ari kuuya ende monyesa masango asabhuku kupuwa chikafu kumusha uku hatisi madhona isi. Yowe iye zvakaushana nokushata uripo here unaona ngandihwisisa Murora kumusha hakusi kudodzokereka ndona azabhurugwa rodo nauzokona bhurugwa richasungiki rodowa hapo mwananya mafambira kana muchitobuda mutomubata pafoni yake yakafa yaasisachashandise ndopa munotomubata ipapo ndibvirei pagedhi pangu. gore rino rakaoma usamboratidza ukoko uchirasa baba namai uchiti hameno ikoko kumusha kwakaoma usamboratidza ukoko uchidya nekurasa uchiti kumusha ndikoko gore rino rakaoma usamboratidza ukoko uchirasa hama dzako uchiti kumusha ndikoko rino igore renzara rino igore rakaipa rino igore renzara rino igore rinoreza mawani ukwe muropa haibereki tatumirwa neana edu oti tatumirwa nano mareja vanofomore muroti zvimwe zvonzi zvarasika zvimwe zvonzi zvadai woti wotenga ugare unoenda uchigayo vakomana vezvigayo vari kusipireya zidende riya kuti rufu hwako hunosara hwakarembera hwanamira muzidende muya zvakaoma totokona manje kuna mwari nemvura yanga yanaye nekutoibvisa kahwani patokudzvara ipapo. Gore rino kune nzara masivanda kwaita nzara gore rino kune nzara apiri kwaita nzara chihera kune nzara sawirawe kumusha kwaita nzara manyoni kune nzara muniwawe gore rino kune nzara tewa kune nzara sekuruwe sekuru kwaita nzara
gore rino kwaita nzara, Mtombeni kune nzara, Sawira kwaita nzara. Tulika Makambo, Champ Sounds Power. Takari mazuva, ikakowa zuva, Buda inakuna yo. Takari mazuva, ikakowa zuva, Buda inakuna yo. Ndaganga nagari mawo zvakapera, ndaganga nagari mawo zvakatsawo, ndaganga nagari mawo zvakapera, ndaganga nagari mawo zvakatsawo. Chawawanawo ndipawo wamai vangu, chawawanawo ndipawo hama yangu. Rino igorere nzara, rino igorera kaipa, rino igorere nzara, rino igorere noreza, rino igorere nzara, rino igorera kaipa.